ndetwa Josephat Mano ndauya nenyaya yangu yandakabata box nemukadzi wangu achivatana mumota. Zuva iri rakanga riri musi masimbiro makaita mune semuritu. Zuva iri rakanga riri musi wemugovera manheru. Ndakaenda pabhawarinzi paclassic ndine saura wangu andakanga ndinaye vakatandara vakapera bhora ndokandati ati andiperekedze ndokandamuperekedza aenda ndakazoenda kumba ndinoona kumba hakuna mukadzi ndobva ndadi ndabuda ndadzokera kuklasi kudzokera kuklasi ndakaona mukadzi wangu akamira nevarume vangu akamira navo vachiseka ini ndobva ndamira kwandandiro ati ndazvadaro ndopakabva mukadzi wangu paanga akamira paya ndokuenda paapane shamwari yake nemurume wake shamwari iyoyo box akanga aripo ndokubva vabva vabhoxi ipapo ndokuenda kumota. Vaenda kumota dzimai vangu neshamwari yake neshamwari yake ndobva vativera kumota pabhoxi ndobva vanomira pamota. Dzimai vangu kwakupinda mumota ava kwakudzoka shamwari yake bva atopinda mushopu mandandapinda ndichikumbira change yangu yanga yasara imomo vandonditi titengere madhiringi ndikati hana mari ivo havana kuziva kuti ndishuudha kwavari kuita vachindinzira kuti ndisaona kunze. Havana kuziva kuti ini ndiri kudi ndaona zvaitika ndokubva vadi vaenda ndokubva ndatevera mota. Mota yaiye yaifamba zvishoma shoma sevanhu vanga vasina chavaibvunduka ndobva yaenda kumba kwangu ndobva ndaimira murodhi pari straight kudai ndobva ndaona mota ichikona yakatarisa kumavira zuva ichibva yadzoka rivhesi ndayapaka pasendi pepamba pangu pane chirima ipapo notaura tochakure asi padhuze harioni ndobva vadzima malaits emota ekunze ndobva vadzima emukati vati zii ndakamira almost 4 minutes ndobva ndatanga kutevera ndichizika neheji nokuti ndive pakati vanhu vanondiona. Ndazosvika padhuze ndobva ndakamhanya ndobva ndasvika pamota. Ndasvika pamota ndakasvika ndikanoka havana kuvhura ndikanoka havana kuvhura ndobva ndakazodongorera noti mota ine tindi ndikaona vanhu vari chipatapata kurongedzeka yachidzokera kusiti kwake ndobva ndakatanga kurova mota iyi ndichiti ndakuipwanya ndobva akazovhura takatokona tati titokufonera tatakatokumirira ndikati mamakandimirira pano parima makavharirana mumota siti ramadzimai vangu raarakavata ndobva ndakatanga kurova mukadzi. Ini ndinonzi Josephat Manuma. Ini ndinonzi Josephat Manuma. Ini ndinonzi Josephat Manuma. Tera mashoko angu. Ini ndinonzi Josephat Manuma. Ndauya mudare ramambongezi. Ndauya mudare ramambongezi. Ndakamhangarira Wellington Box. Ndakamhangarira Wellington Box. Pamusoro pekupinda mumba mangu. Pamusoro ndikupinda ipapo. Ndakambatikidza nechikungu. Tedzera ichete. Pamusoro pekupinda mumba mangu. Pamusoro pekupinda mumba mangu. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Ndinigondinzwa. Ndinigondinzwa. Sijai ruoko. Ipai kuna Wellington Box. Indinonzi Wellington Box. Ndauya mudare ramambongezi. Kuzozvidairira zvikumhana Josephat Manuma. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Dzimigondinzwa. Amai apo munonzi anditari Doraibu. Ndonzi Farai Chuma. Rai? Farai Chuma. Chuma. Wapigu. Ndinonzi Farai Chuma. Ndauya mudare ramambongezi. Kuzokupura zviri pakati paJosephat Mano naWellington Box. Kuzokupura zviri pakati paJosephat naWellington Box. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndinosungwa nemhosva. Ndataura makuhwa ndinosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe.
Mtengo da. Nyama ndakamangara panapa inawo kuti ndakawanikidza box mudzimai wangu mumota vakavati batani. Akawanikidza pai Vavari mumota mamei pasaidi peheji yangu. makawana vari mumba mumota yani Yabox. vachiitei Vachivatana vari mumotemo. iyo mba mukusekerera mukusekerera iwhai ukambona munhu anoseka mukoti iwe uchiakiuzwa mhosva yakadai so moti ndiri kusekerera mukoti why vabox tiudzei nyaya yakutaura nemurume uyu unomuziva here murume ari kutaura pamberi pedu unzwa nyaya yakutaura mupindure itinzi ari kunyekota akandona ndichivatana nemukadzi wake mamuri pai nemukadzi wake tatiri mumotikari yani ya muchiitei what was the time past 7 to 8 past 7 to 8 evening. Right. Past 8 nemukadzi wemunhu mumota yenyu murambei manje ari kuvakuza chii chenyu mukadzi wake tinogara mumwe chete ndozivana navo zivana nawo but mai makapaka kamota ndozvarikutaura mapaka motikari chaita kuti musaende mumba chii mai muri pamba pazvo ndachitosiya ndandatoya kuzosiya ivavo vadzina vacho mavasiya muchibva nawo ndandavatora pane pabhava panozwa classic classic zvinhu zvamukuita nevanhu handizvide kuzvikira pari papa yarumdareyo tsanangura nyaya yenyu muchimhanya mambo vaibate saka ndazoramba kuenda mberi twasvika Sorry ma'am. Nditwa Josephat Mano ndauya nenyaya yangu yandakabata box nemukadzi wangu achivatana mumota. Zuva iri rakanga riri musi wezi. Masimbiro makaita mwese muri tu. Zuva iri rakanga riri musi wemugovera Manheru. Ndakaenda pabhawa rinonzi paClassic. Ndine saura wangu wandakanga ndina vakatandara vakapera bhora ndokandati ati handiperekedze ndokandamuperekedza. Aenda ndakazoenda kumba ndinoona kumba hakuna mukadzi ndobva ndadi ndabuda ndikadzokera kuClassic. Kudzokera kuClassic
ndakaona mukadzi wangu akamira nevarume vangu akamira navo vachiseka. Ini ndo vandamira mugwandandiri. Ndazvadaro ndo pakabva mukadzi wangu paanga akamira paya, ndokuenda paapane shamwari yake nemurume wake wesamariyo box akanga aripo. Ndokubva vabva vabhox ipapo ndokuenda kumota. Vaenda kumota, dzimai vangu neshamwari yake neimwe shamwari yake ndobva vativera kumota kwabhox, ndobva vanomira pamota. Dzimai vangu kwakupinda mumota, ava kwakudzoka shamwari yake bva atopinda mushopu mandandapinda ndichikumbira chenji yangu yanga yasara imomo. Vakatonditi titengere madhiringi, ndikati hana mari. Ivo havana kuziva kuti ndishuudha kwavari kuita vachindinzivira kuti ndisaona kunze. Havana kuziva kuti ini ndiri ndaona zvaitika. Ndokubva vadi vaenda ndokubva ndatevera mota. Mota iya yaifamba zvishoma shoma sevanhu vanga vasina chavaibvunduka. Ndobva yaenda kumba kwangu. Ndobva ndaimira murodhi Paris Street kudai. Ndobva ndaona mota ichikona yakatarisa kumavira zuva ichibva yadzoka rivhesi. Ndayapaka pasendi pepamba pangu. Pane chirima ipapo notaura kuti tochakure asi padhuze harioni. Ndobva vadzima malaitsi emota ekunze. Ndobva vadzima emukati vati zii. Ndakamira almost 4 minutes. Ndobva ndatanga kutevera ndichizika neheji nokuti ndive pakati vanhu vanondiona. Ndazosvika padhuze ndobva ndakamhanya. Ndobva ndasvika pamota. Ndasvika pamota ndakasvika ndikanoka havana kuvhura, ndikanoka havana kuvhura. Ndobva ndakazodongorera nokuti mota ine tindi. Ndikaona vanhu vari chipata-pata kurongedzeka uchidzokera kusiti kwake. Ndobva ndakatanga kurova mota iyi ndichiti ndakuipwanya. Ndobva akazovhura tikati takatokona tati titokufonera tatakatokumirira. Ndikati makandimirira pano parima makavharirana mumota, siti ramadzimai vangu rarakavata. Ndobva ndakatanga kurova mukadzi uye achindibata kusvika ndizvodora chikuru achindiratidza kurova mukadzi wangu. Ndikati iwe yako nenhasi yatatanga siya ndimbopedzerana nemunhu wangu. Pakatanga kundirwisa mudzimai achirunga matonditemi. Ndobva ndakazoti uyu chimira ndidaidze vanhu vauye vaone pawakapaka mota yako, kuti mota yako pawakapaka apa ndokuperekedza munhu iri kuri kutaura. Ndobva akati handibasa nazvo ndakuenda. Ndobva ndamhanya tora piki ndikamurovera mavhiri 2 emota yekuti asaenda. Akamutsa mota isina mweya matai akatiza akaenda. Achiramba kuti vanhu vauye vaone mota yake payakapaka. Achitanga kuti anziperekedza munhu adhapa achakwanisi kufamba. Ndikati kana wanzi woperekedza munhu achakwanisi kufamba wandadaenda pagedhi. Handiti kwete kuti gedhi riri uko uya kuno kuseri kweyadhi ndokunopaka nemota usiku wakadzima malaitsi wendaperekedza munhu akadhapa. Ndakazviramba. Ndati vanhu vanamba yamuchigona muchidzungudza tichakaitika chadaitika. Shamwari yangu yani murume wake Chirima ari vanhu shamwari yangu taurai hatisata murume wake akandikumbira akati ndiperekedze kubhora. Ndabva ndaenda kubhora naye. Ndabva ndasvika ndabva ndamutanga kutaona bhora. Ndabva taenda kubhora tabva tanoona bhora. perekedza murume wani Wake bhora padhuze nepedu kungojamba tari tabva taenda pabhora. Shamwari yangu yakabva abudisa tendenasi akabati kana masvika kubhora utengere murume wangu Chirima. atachida izvozvo zvinoona zvakaitika wemunhu takanotsanangura zvatitaura kuti mimi hamuna here kunge muri mumota ivaka Zvakaitika kuti mumota ndandirimo maiti tata kangogara muchigare iwe chikaiti ndakavatakura paklasi pamao pamutaura ndakumbiwa nabhulo wangu ndavatakura ndobva ndasvika ndobva ndavasiya pagedhi pavo. Pandaitena ndida kutenda kuti ndidzokere ndobva vadzoka ndobva vati murume wangu hangu. Ndikati kwenini handida kupirwa ndikutakure kuzokusei panapa. Zvikadzana ndakuda kudzokera pamari klasiki kuda kudzokera klasiki ndokupinda pamakaita motikari. Vapinda mumotikari murume wacho ndongwadza akazouya achisvika achivhura motikari
wakaiwana yakalaita malaiti chitinira aitotinda ndachitorivhesa kuti ndidzokere ndiende mari mureva asvika ndvaita wakasvika akangosvika ndopavhura dhoa ndobva watotanga kurovana rakavhurika rakavhurika kawanda wangosvika ndivhura dhoa vachitotanga kuvarova vakagara ndobva ndatoburuka ndobva ndatovabata kana aiwa muroverane nyaya yenyu yamuda kuroverana ndiye vanhu ndobva vatoungana vachinenoiza yatoitika vaungana vacho pane mwachiri kurangarira isusu wetinesi hatidi maya avana ndoti munobva vateerera ati kuti ava aiwa uye akasitoripo ndini ndakatozokosa mavaunzirei bozi ndiye mavaunzirei ito hazvina basa kukumbirai but kwamakazoonekwa vaivakwe vangahotinisa nai maga mungaziva zvaitwa nevaviri musiku ndobva matosara ivo sokuti havakazofamba sei mungazvipindirawo izvo zvakutoraivo mudatohotinisa kuti maivetu munhu angazivi zvaiti asina ndine ndinozongonzwawo mhosva nekuti ndinakatokumbira bvudzi uyu mudzimai uyu anga ane murume wangu klasi pekutanga ndiye akanomusiya indaibika kuno pandakazodzokera navo ava ndainonokua mari yangu pawabengi ava vaida kunosuka tinonzi rachel enoch saka vavava kuti kune murume wangu praidi andekumba ndobva uyati handoda umbonwa doro ndobva ndati kuti tiende musanyora zotakana mai ndozodzoka zviti imisarai ndopa ndakabva ini ndindakaendaona boxi ndikati boxi rekumbirawo mundiyaawo mai ava vaendeya dare rapera mangotitsanungurirawo zvengaaapa tumboda zvidare atikambira kugaragara izvi panyaya manzoko tatangira izvo tatangira pakawanikwa mota avainechi vaineumamsiku saka amangoni kuitinisa izvo kana modero zvakufanira nekuti chero mumwe munhu aimbori navo 3 days dzapera anoti ndave navo vaiti kufungawo kuenda kumusha takateerera izvo hatidi kuti tida kugadzira tifenzi ivi isingadiwe dai mai imi muri mawana murume wenyaya nemukadzi mota vari munozvasei hatidi chakaiti tikuti chakaitika ndo chamaa kuzotaura i hatikuti ndimi mangouyawo zvenyu maswana murume wenyu nemumwe mukadzi vari mumota dzaive nguva dzaiva kumapasti 7 saka bonderotika nguva bonderotika nguva harina nguva saka sei muchiti 7 hadzina problem semi dzisina problem chero 2 dzemasikati tine problem kuti une mukadzi wemunhu usiku ativakona imimi ndimunogona kutaura zvakaitika ende togona kuiti chokwadi asi zvinonetsa kunzwisisa azvinzwisisiki wazinzaniwe anzani azvinzwisisiki zvonzwisika iwe wana mukadzi wakwana munhu mota zvonzwisika ava kuti iwe tomboda akapfuta mukadzi wako uri kumusha udaripo mwana ari mota munhu unodzosa zvinonetsa tomanetsera zvokuti tomanetsera zvangu munogona kunge musina vamakaita maida kuita kana kuti muchisingoita kana kuti maironga hapana chaziva ndimuri tu muchaziva kuti zvii zvakaitika zvisina zvoitika asi chakangoshata nechekuti uyo arondedzera mafambiro amakaita kubva kwamakafamba zveshuwa ataura kuti apa shamwari yani ameno shamwari dzenyu ndodzakanoita kuti amai avanga vadhakwa na7 zvekuta zvakufamba uyati kudii uyati chii wati wakanzwa iwo wakanzi uperekedze mai ava nekuda kwei chinoitika pedyo taura zvawataura kunomborwa wati chii wakanzi perekedza mai ava ita sei
ndangoti ndakanzi ndowaperekedza waita sei murume wavo angari angasi kwepo iwe wakatumwa nevavo kuperekedza mai ava vakakupa mari vanambondipa mari saka unosha saka mai ava pane vandoda kuti vakutume kuti mati acho iripo ndakwena tozonongotumwa vanhu vandowirirana navo izvo wawirirwa ndiwe apa totombouchacha next time hauzviiti handisokana iri mhosva zvayakubatsira hama mhosva kupinde nemukadzi wemunhu uchita zvakaitezvo mhosva mukadzi wemunhu ndikabvunzo wangu watiwakanzi vaperekedze vadhako vaperekedze vaperekedze vatava nyaya yekutangwa ndivava ndiwe wadero ndiwadero saka chazoita kuti ndifunze mubvunzo woyoteerera chizwa chaita ndizokubvunza mubvunzo wekuti sei ndaona kuti muri kuti dzadziri 7 kanasaka vavatomwa zvekudhakwa na 7 but mundiregerere ndekumuka munogarera pedyo mugara pedyo mukuita chikombo alright ndokwevaya mai vaya kunyepa vaya mai vekudanana nomuchinda futi venziveika sasa ndepedyo Plus muno mukapinda woispuka statement wowedwa statement wakakanda mu statement kuti mambonga kunyembere kuti vese masabu vese vanga kunyembere kuti wataura ndavanzi ndivapere ndivodi vanga vakata vese vanhu vokudzai kana ni mabonga musunga akanduza statement hiyo kuti ndiyo akanga akadako ataura yega iroda vanhu vese vakapinda but amen ndo alright tombo to find panele kuti ngabandi ndonga tinganzi ayisi yako ndiyawo uchazosangana naye kwanosangana chiteerera muntu fine iwe uri kubasa rako nderokuperekedza vanhu usingabhadhari uperekedza mai apo ukumbirwa nemumunhu saka munhu iye akakuparisa mhosva wachera mungi mbeva munhu mabva kudiwa mbemberi munhu iye akakuparisa mhosva wakati watakura iyi iye ndiane murume akaremara ndo vanhu vaitoda kutakurwa ndo vanhu vatoda kubatsirwa wakati wabatsira iva asingagoni kufamba akatomboperekedzwa nevava netsoka ivo ava vakakwanisa kuperekedza munhu vasidatya vozotya kudzokera kumba kwenyu nebaba vako rezvakadii kwakaita sei komunoda mota nemuveni chingaita kuti kude mota kuti itakupende mota uyu murume mamunza zvataura aiona zvese zvaiti mamunza ende ndizvozvo kuti shamwari dzeava makamboenda pamota ava ndobva vakazopinda mumota handizve ava ndobva vadzokera ndokuenda mushoko hazvisi zvakasara zvichiitika ikavana but aivapo uyo haana kudzwa nemunhu aivapo mai pavakaenda kunodongorera mumba kuti vanoti murume aripo here vakaona kuti hapa ndopa vakakudzokera ivo ndizvo vakati bo hapana munhu ndobva vadzoka asindine mubvunzo vangu wangu ava vachienda kunotarisa kuti murume aripo imaperekedza munhu ungoperekedza wakasarira wakaramba makamira handina kuramba ndakamira ndaitoti ndakatoenda kunotena zvapakaita handi ndakasepapa ndasvika ndamira apo paburuka ndopanaenda kunotena kuti ndidzokewo ndobva wakadzoka kuziva here kuti uyaiona mota vaiona zvese zvaiti zvese zvamaita auyaiona kubva papoint a to point z uyaiona ndizvozvo zvese zvamaita shamwari dzenyu mimi nekufamba mukata munhu akatoitewezoenda kushoko kwaiva ari kufa handiti right shamwari yenyu yakaregere kutaurira kuti mudzimai vako tamusiya tamisa mota aenda kushamwari yenyu payakamaona mushoko handisingazivisina almost a kilometer
zvavanoita kupechwe kunoini chakaita kuti ndevabatsire handiti inyaya yekuti kupechwe kunotyisa nyaya dzekurwana kwevanhu dzekuwa kwevanhu saka pavakandikumbira vanhu vandogara navo mukomira handina kumbobva ndafunga kuti saka pavakakukumbirai vazonoona murume wavo mushoko mota iyo yakutosumuka ndisingazivi kuti vakataurana kuti chiivayo havana kuzitaura aiwa vanzi havana vavadochapo vakavaona noti amuna chiri kuitika kuti madzimai ako ndavaisa moto akanotitingiri madhiriki ndikati hana mari vachitondishiuda vakatenga poloni ndikatomunonokerwa kuwa chenji uye achitambira dhora ravo ravaitenga poloni ndokubva vadzokera kwamurume wavo vakadii kutaura kuti madzimai venyu ndavakuda moto vaita amavona chidhiri pamusoro imamo dai ndaiva nefoni ine rekodha dai baba ndakavarekodha dai ndamupurera zvavaitaura baba taurai dai ndaiva nefoni ine rekodha ndekuti inini pandakaenda kuklasi pandakakwira mota ndakanzwa neshamwari yavo chiti murume wako akuhwanda panapa but akadhakwa ndikabva ndati zvaakadhakwa akambostika nedoro ndikavanongera pageti ndikarara panze ndikazopinda mumba kumahwani ndafanira kuti pamwe akadhakwa semadhakiro akaita pandakapinda mumota ndakabva ndakumbirawo ndikati kana akadhakwa ndikasvika kumba asipo kana akadhakwa todzokera kumashopu ndonomutsvaga pamwe akasitika ndakamutarisa pamashopu ndakamushaya because inini paakandiona akandiwanda pandakasvika kumba ndabva ndashaya ndabva ndaudza kamukomana kamwana kangu kari grade 5 ndikati pfeka jaketi tinotarisa dhedhi vako saka aive mwere mwana mumoto mwana anga asati apinda mota because indakangoti ndichibuda pageti tongoti kamupanda kakangorebawo mbijana ndakangoti ndichibuda pagedhi nini ndichipinda mumota mwana achisvika pagedhi baba wake vachisvika pamota akabata jaketi mumaoko mwana wangu aenda kuchikoro vagara vanotondisubstituta panyaya dzese ndikataura nemunhu muarea havadi kuti nditaure nemunhu rume havadi kuti pamba pavo pauye pachikumbirwa sauti chaiyo but ndinenge ndisingade kutoti paitike nyaya dzakadai chero munhukadzi chaiye akauya akakumbira sauti avadi munhu akati nditemere mavheji chaiko avadi mushanzi usingasvikwe nevanhu ini handishaiwe here pamba pangu vamwe vanhu patoda kuti tinzwisise mambo ndepekuti mavanzwa amai vari kuti ndakakumbira kuita iziipi ndo vakazotsvagira kuti mota pandakatsvagirwa neuyu ini ndakakumbira kuti kana ndamushaya kumba toenda kumashopu because munhu anongodhakwa zvokudhakwa zvinhu makangwara saka ndangoti muchitanga vanga vachiti murume achipa statement vachisekerera ndikati ko muri kusekerera zvikanzi ndikati hwai munoseka mukoti muchiakizwa nyaya yakashata kudai uyu makamuwesera moto vayo turamuchaja hakwete selection turamuchaja kuti next time asetene zvakadii andika saka zvaunoita umwangu unobhadhara mombe mbiri nehwai mombe yemundare medu munomu yakachipa enda $300 saka mombe mbiri 600 hwai unogona kuya nayo ichifamba ukaishayiwa unounza $100 kana uda ndingokuverengera bhaibhi vhesi handisi kutonga chikore chakati kunge chiriko kare vanhu vachingobatwa vamwe vasingabatwi wavati kudikana une chichemo chemako unobvumikwa chichemo chandinacho singazivi ndakaparawo mhosva nekubatsira amai ava vari apa handina kutotanga kuti ndivabatsire kana kuti ndo musi wazvaitika ivo wacho wataonekwa tinavo watanga nawo handina kana wauri musoko kutanga aiwa handina kana mona kubva pakaitika kubva paclassic pacho handiti pandavatakura handiti
kubva paclassic pandavatakura nekusvika kwakaita murume wacho chipo tongoti 4 minutes kana kuti dzakatowandisa. Amene ndisingazive zvangu kuti kana amai ava pamwe aiwa ndikuti kubva asi kuti inokabva ne4 minutes ndati kubva nekusvika kwakaita murume wacho ndofunga pano ndofunga chipo che4 minutes zvapakaita isusu hatinotenderera kudai ipo pacho pane kuti ndambudzira yakauya nayo achimhanya zvokuti handisingadzekungatotaura nemunhu matowirirana maakutodanana pa4 minutes. Hama yangu ndakubvunza kuti dai uriwe wana mukadzi wako ane munhu mumota usiku unofungira ndizvandakabvuma kuti zvakaoma saka wauda kurambisa kufunga seizvodiya but kana zvakaoma kudaro but inini mhosva ndiyani kuti inini panyaya yemhosva zvandikuita kuti inini kusaidi kwangu kutobatsirawo kwandakaita ndiri kupinda mhosva nenyaya yekubatsira ndafunga ndiri kuchema ndaida kutaura kuti ndoda kutochema tichibva manditira zvakati zvakati ndo zvandakatoteerera ndo zvandakitaura ndaida kuti nditange manzwisisa kuti inini amai ava kutosangana pandakaita nawo i4 minutes dzandakavatakura ndokusvika pamba pavo kunzwisa kwangu kunonoita kunzwisa kwangu kunonoita ndanditokubvurira bhedhi vaende baba kunzwisa kwangu kunonoita ondiregerera kunzwisa kwangu kunonoita saka chichemo changu kwete kuramba uchifanga statement mchemo kana watochema ndiyani munhu ari kunaverenga bhaibheri ngoverengai zvirevo 7 muverengere murume changu zvirevo 7 iri pachii ndafunga tiri kuchema rega tanga waverengi vochema pa7 ba muri kuona musoro wetoko unoti yambiro pamusoro uri pamatare pamunhu kuya mukati mamaya manje rova verengai yambiro pamusoro pemukadzi chiferi ndo musoro weshoko 7 pa1 yacho mwanakomana wangu chengetedza mashoko angu ugoviga mirayiro yangu mauri chengeta mirayiro yangu ugorarama uchengete dzidziso yangu semboni yeziso rako uzvisungirire paminwe yako uzvinyore pahwendepa yemwoyo wako uti kuuchenjeri uri hazvanzi yangu uye uti kuzwisisa ndiyo hama yako. Halo. Kuchengeta kure nomukadzi chiferi asingazvibati unokwezva mashoko ake 6 yacho napahwindo remba yangu ndakatarira panze nomumagirazi ndakaona pakati pavasina mano ndakacherekedza pakati pamajaya rimwe jaya rakanga risina njere rakanga richidzika nomugwagwa pedyo nepakona yomukadzi uya richifamba rakananga kumba kwake panguva yorubvunzavaeni zuva ravira kunze kwosviba. Ipapo mukadzi akabuda kuzosangana naye akapfeka sechifeve uye azere nounyengeri anotaura noruzha uye anozvikudza. Tsoka dzake hadzigari pamba. Imwe nguva ari munzira, imwe nguva ari pazvivara. Aiwa, enderai pane pandiri kuda. Mama Ivana.
taura ndisiye taura kuti ini ndandine uchemo chokuti ishe ini ndaitobatsirawo vanhu ndaunge ndakaziva kuti aiwa kutaura zvawakaita taura chichemo chichemo changu ndechekuti ndine mhuri ndine vabereki vangu vechengeti pandoshanda mari yandotambira 300 saka ndaikumbirawo dai mandideredzerawo mutumbu kusvika papi andofunga pakaita mombe imwe chete nehwai ndomiramirawo unowana zvorini ndofunga makati po 2 months sinokwana ndirini taura vantu tine zvekunetsanya izvi zvatinoita chatoitira tutaurira tisingadi kukudza mazuva ari padhuze ari pamutemo tinoda kuita kudzvinyira tinoda kuti kuti zvakakusunungukira kuitira kuti musi wacho ukasvika ukakundikana toziva kuti mana sungai munoti zvamasangana nacho chatofunga chinokavha dambudziko rino apone ende zvine zvaane maposti murume ari kukumbira mutongo wamamba achiti udzikiswa akandisungisa tikabhadhara mapurisa $30 ndikamupa $60 yemataya ndakabeura ndichitota isasunguka akatiza daidisina mweya inosiya ndakaita ndikauya kudari tikuru imari dzandaisotarisa kushandisa handii ari kuti ane mhuri ini nditochengeta mai vemudzimai wangu bofu pamba pangu izvezvi vari kokumba tsanwa ndatovatora kubva kubhinga titsanwa yemuzinzikire nyanya ndakulindire saka iyemutongo kundosiya ndaitei enzwai nyaya iwewo wakazondoobora mataimu nyaya yakatozvimirira ndatisizi kuti akabhadharisa amira nditombotaurawo nekuti hautsivi chivi nechivi ukatadzirwa munhu akangwara unopotera unomanganisira wakaita nekuti ukatadzirwa ukatadza ndosaka wakanzibhadhara mataimu uraya property ndozvo so iwe mhosva yakazvimirira semunhu uri ngotiudzawo zvako zvakamboitika but isu tukatitonga vanhu panapa hatiudzwi matongero nevari kutonga kana kuti nevari katadzikwa tinoita maonero ani tiri vanhu tese ende maendoda kukuudzai kuitira kune vamwe vane nyaya dzisati dzapera vari muno kwamambo hakusiko kuti unoti ndahwina nyaya kusiko kuwina ndikokuti tayananiswa kuno ndikokuyananisa kusiko kuwina kuti unoti ndikanohwina nyaya tikanoyananiswa isusu kuno hakusiko kuwina pana chauri kuzowina uri kuyananiswa tikuona toda kuvaka ukama hwenyu uyu tikutamuro akafaini kanofanira kubhadhara ndika haachazviiti futi mangwana mahama friends moramba muchionana muri vanhu vachi andizve kudeedza tsano wagona tsano vanotoda kuti muzotaura navo kumba zvakanaka nditezva vozogara pasina hanzva dzoti hanzva zvadai wamunhu wadirei kuita zvizotinyadzisa dzamawo kuita zvizoita kuti zita redu ritaurwa mune zvakanaka andizve akusipo kufarira kuti kwaenda anohwina nyaya akuhwiniwo kunoyananiswa pachine zvimwe manyora madhetsi ataura noru ndofunga musi wa 31 July zvose zvinenge zvakapana azopera kwaJulai ewe don't what wagara uchishanda uchengeta mhuri yako kwete nemari yechikuru chemukadzi uchatozoshandisawo zvimwe kamari kachako tokucheka kuti vamwe vari munapesa totsa ndina wangu avo